Toda kuti tikupe update yezviri kuitika iye zvinezvi panyaya yekuvigwa kwababa vaDickson uyo watakaita interview achitsanangura pamusoro perudo rwavo pakati pemudzimai waakaroora anova mukuru kwaari zvinova zvakakashamadza vazhinji. Dzai tirambe tichizama kuti tinzwe kuti zviri kufamba sei. Eho. Vazhinji vangade kuziva kuti urongwa hwakamira sei nekuchengetwa kwababa vaDiki. Urongwa takangomirira hama dzavo. Alright. Kuchitaurwa kuri kunzi chii chaizvo chakaitika, chii chakavauraya? Handisi kuziva, havana mbonditaurira kuti chii chakavauraya. Vakangoti munozouya ikoko. Oh. Alright. Zvakaitika musi wechingani izvi? Monday. Oh, musi weMonday. Alright. Saka kubva musi weMonday vanhu vakangoungana. Takangoungana. Alright. Saka zvinhu zvamungati mungade kuti mhuri yeZimbabwe ikubatsirei nazvo kuitira kuti basa riende mberi pawane kuchengetwa, mungatsanangura kuti chii chiri kudikanwa? Chii chekuti chamungade kubatsirwa nacho nokuungana kuchaita vanhu, chamuri kuda kuti mubatsirwe nacho chii kuti vanhu veZimbabwe vese vazive? Tiri kuda kubatsirwa nokudya kwevanhu nemari hatina. Alright. Iye zvinezvi mutumbi uri kupi? Hanzi mutumbi uri kupi? Munhu akafanira ari kupi? Uri uko pamusame. Alright. Alright. Saka ndokwamuri kuti kungade mari yekuti unotakurwa? Hanzi kungade mari yekuti vakura, handifunga kuti vanganyatsoziva. Handizvizive, wakangoti hanzi wakakukwidziwa. Alright. Okay. Parudo wamari ko kuchengetwa vachachengeterwa kupi? Wanga vanzi vanochengeterwa kumba kwavo. Ivo vabaDiki ndizvo vakanga vachitaura kuti kana dai ndafa munomu ndinoenda kumba. Kumusha kwavo ndekupi? Kunotoni. Kunotoni? Ndo kune musha wavo? Ndo kune hama dzavo? Alright. Okay, saka zvino zvakureva kuti nhambo dzinenge dzakuitirwa kunotoni kana kuti vanomboya vomborara ikoko? Takangotarisira kuti chifonawo kuti vokunotoni vari kunonoka, ngavakurumbidze. Alright. Alright, okay. Vamwe vangade kuziva kuti baba Diki vanga vane vana vangani? Vane Dickson? Diki wacho. Alright. Vanga vasina vamwe vana vavakamboita? Aiwa, handina kuvaona baiwavo, tinongoziva Dikiyo. Ko hama dzavo dzamuri kutaura ndivana mukoma, vaning'ina, ndivanani? Variko vaning'ina, hanzvadzi dzavo, vazukuru, vese variko iko. Vari kunotoni? Okay. Saka chimiro chiri pamba yezvinezvi chakamira sei? Mungatitsanangurira kuti tizive kuti zvakamira sei nekuti ava vasati vauya. Hanzvadzi dzavo. Hanzi pakamira sei panapa pamba, pachimiro chiri pano pamba pakamira sei? Hapana kumira mushe. Alright. Chii chiri kunyanya kunetsa? Hanzi chii chiri kunyanya kunetsa? Minyarara imai. Hanzi chii chiri kunyanya kunetsa? Chiri kunetsa ndiko kuti mari handina, chikafu hapana,
zvese vanhu vari kutya kuuya kunoku vanojei. Okay. Ehe. All right. Tingati marasikirwawo sei nababa vadhiki vanga vari munhu akaita sei kwamuri semurume wenyu? Semurume wangu inini? Kukosherai sei? Kundichengeta. Anga achindichengeta, anga asingaende kubasa. Achingoita sei maricho muvanhu. Achingomhanya akaona bhagidhi ouya naro. Akaona mafuta ouya nawo. Akaona sipo ouya naro ondipa. Anga asingaende kubasa. Okay. Ehe. All right. Saka ko ukama hwenyu naDhiki mwana wavo hwamira sei kubva pashayika baba? naDhiki? Ukama hwacho hwababaka. Andi zvakamira sei pari zvino naDhiki? Muwirirana here kana? Hello? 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 Hello, muri kundinzwa? All right. Ndanchida kungonzisa kuti zviripo here zviri pamwoyo penyu zvamanga muri kuda kuti zviitwe dai kuri kunzi mari yawanikwa pakuchengetedzwa kwemurume wenyu. Tiri kuda kuti vayamuwe nebhokisi mari yacho handina. All right. Handina kupanzwa ipapo. Mati vada kuti vayamurwe nechi? Nebhokisi ravo. Nebhokisi? Okay, nechikafu? Chikafu chinonge chichichida futi, hapana chiripo kungogara. All right. All right. Imimi pamba penyu chikafu hapana, gore makarima here? Chibaje. Handina kurima ini chikafu hatina. All right. Okay. All right. Saka parikudiwa chikafu, parikudiwa bhokisi, parikudiwa kuti vaende kunochengetwa kuNorton. All right. Hama dzavo makagumisira kutaura nadzo rini? Nasi tataura navo vari kuti ndina kuti isuwa here kana kuti ndisu kunyepa kwavo handipana izvo ndiri kuziva ini. All right. Vataura kuti hana kunyatsopanzwa? Kuuya vari kuuya ikoko, saka handina shuwa kuti pamwe vanosvika kana havasvike. All right. Saka izvezvi munani pamba? Pano. Hello, mandinzwa here? Hanzi ndikati pamba yezvinezvi munani? Izvozvi? Ndine shamwari dzangu dzinonditanaridza. All right. Ko iye Dhiki ari kupi? Dhiki ari pano. Aenda kotambira nevana vedu vacho. Oh, vari kutosvika? Hanzi vari kubva ikoko kuBadoo. All right. Aiwa, mhuri yeZimbabwe yakateerera nyaya yenyu. Tichaona kuti kune vanga vati vanokwanisa kuzouya ikoko mangwana vazokuonai, saka tichanzwa kuti vanozvifambisawo sei.
Saka kana tichidzokorodza zvamataura mati pari kudiwa box, pari kudiwa zvakare nechikafu netransport yekuti vanhu vaende kunovachengeta. Alright. Okay. Burial order yanga yawanikwa here? Saka hapana chati chaitwa? Hapana. Alright. Ndokumbira kutaurawo namai ndimai Kiki, mbuya waKiki. Hello. Alright. Ndiri kuda kuti ndichinzwa kuti imimi semunhu ari kuonawo situation titsanangurirewo kuti zvakamira sei. Idambudziko chairo. Dambudziko chairo nenyaya kuti hapana kana chiripo kana chinhu chimwe chete zvekutoti vanhu vemuraini chaivo hapana, noti kana dei vakaungana chekudya hapana, munhu atongoya achingobata maoko achidzoka. Alright. Hapana kana chavainacho. Mari yekuti vaende vanotora bhodhi yacho kwaMusame havana. Mari yechikafu vanopamba havana. Bhokisi racho mari yacho havana. Saka hapana chari chambofamba nekuti mbuya vari vega, maidhiki naamaini navo vese vangori 2 vakangogara pano nemuroora. Alright. Hello. Okay. Hello. Ndiri kukunzwai. Ameno tiri kutadza kunzwanana sei, but let's continue trying. Hello. Yeah, muri kundinzwa? Ndiri kunzwai. Alright. Saka kuri kunzi vanhu vari kuda vanhu vangade kubatsira, muchiti vabatsire sei? Rubatsiro rwavo rungafambe sei? Tine tichiona ani ndiani angaite in charge yekuti pazive kuti rubatsiro runozosvika chaipo kuti munhu asvike pakuzochengetwa. Handizivi vanzi vari kuuya vacho kuti vakamira sei. Alright. Kana muchigona mangwana acho munofona, pamune muchifona toona vanhu vacho vanenge vari pano kuti vanenge vakamira sei. Alright. Kana vachinge vasvika. Okay. Alright. Dickson ari padhuze? Dickson aenda kunoona kuti chokwadi zvavataura kuti tiri kuuya here, saka vaenda kunomira kuroad kwebhasi kuti vaona kuti zvechokwadi vari kuuya here. Vanga vaiti vari kuuya nebhazi? Alright. Saka risati rasvika. Okay. Aiwa, zviripo here zvamungafungidzire kuti zvingave zvakakosha kunyaya iyi kuti tizive kune vanga vachida kubatsira? Iripo ndeyekuti mbuya kana nechibage chacho pamba hapana. Chikafu chacho idambudziko munongoziva upenyu wambuya wamaidhiki kuti wakakoma vainacho. Kuona kana chiripo kana senti izvozvi kupedza mazuva ese apa kutoshaya kuti angavabatsiridze ndiani kuti vanotora bhodhi yacho. Havana kana chavainacho. Mari yekuti vatore bhodhi havana. Mari yacho yekofini havana. Chikafu chekuti kana vanhu vacho vakaungana kuti vabatsiridze pakuti varonge zvavanenge vaida kuronga havana. Havana chavainacho. Vangori munhu akatongozvigarirawo pamba, kana bhagidhi charo mumba hamutorina. Asi vakatoomerwa. Ndizvozvo. Vanhu vemuraini tingati vana Sabhuku nevamwe, pane matanho here avanganga vatora kana pane vamanga maudza here vari kuziva nyaya? Vanhu vese muraini vari kuzviziva. Alright. Vanga kansela kana kuti MP hapana amange mataurana? Ndisingazivi hangu ipapo kuti kuna MP vakataura here, asi kansela vanogara muraini kwazvakaitikira kwachoko ndo muraini munogara ndo munogara kansela. Nharaunda zhinji vese vari kuita sei vari kuzvizivawo kuti ndo zvakaitika. Alright. Ko nyaya ndanzwa kuchinzi pane postmortem iri kuti vakapondwa, ichokwadi here? Hatisati taziva nenyaya kuti ivo havasati vaenda ikoko, saka hatizivi. Kana vachinge vaenda ndo patichazozivawo isusu. Alright. Eh. Okay.
Saka vakauya vakazotakurwa nemapurisa here kana kuti vakangotakurwa nevanhu vemuraini? Vakatakurwa nepolisi. Vakataurwa nepolisi. Hapana zvamanzwa kubva kupolisi? Polisi ndio yati vanofanira kuuya kwaMusami? Ndangonzva zvichinzi hanzi vauye mangwana. Alright, Saturday mangwana. Alright, vari kunzi vauye ndi vadzimai vacho? Alright, okay. Nehama dzacho? Alright, saka pane paitodiwa chifambiso chekuti vaende kwaMusami kwacho? Alright, no pakanaka. Tinotenda vanzvadzi nekuti pawo side iroro kuti tinzwise kuti zvakamira sei. Alright, mukwasha. Aiwa, tinotenda. Rekedzai tinotaura nemi mangwana tonzwa kuti zvamira sei. Alright, mune muchingondibata. Alright, masvika. Maita basa. Muri yeZimbabwe ndo tiri kunyaya yekushayika kwababa vaDickson Chisale, Mr. Trouble Chisale, vakashayika musi weMonday. Zviri kufungidzirwa kuti vangange vakaurayiwa nevanhu vakanga vari munzvimbo imomo. Vachazononzwa asi marunyere kupe kana kuti mamwe makuhwa atanzwa ari kutaura kuti postmortem yati vakaita zvekupondwa, nekuti ndo suspicion yanga iripo yekuti vanhu pavakavaona bhodhi yavo kuseni, vakaona bhodhi yavo isipo pari kunzi payakazoonekwa yave. Vanhu vakapfuurawo vachiendawo kumabasa vakawana isipo, asi vakazodzoka vakazowana bhodhi yavepo. Zvoratidza kuti panogona kunge pane chimwe chinhu chakaitwa kuti bhodhi yakazviwiwa ikaiswa pamashopu, nokuti vakazongoiona yapamashops. Saka tichida izvi tiri kukumbira kwamuri mhuri yeZimbabwe kuti kana muripo muri kunzwa mukati menyu kusundwa, mangonzwa situation iripo, baba vaDickson vanga vasiri kushanda, havana chibage, havana chavangati chavakarima, saka vanhu vasinawo zvavanazvo, nekuti kurima hunge une mbeu, kurima hunge une ng'ombe, kurima hunge une fertilizer. Saka kana usina zvese izvi zvinoreva kuti haukwanisi kuti urime. Saka manzwa mai vachitaura kuti vanga vachitongorarama nekuita maricho. Saka izvozvo zvinoratidza kuti hapana chikafu. Saka kana muripo muri kusundwa, pari kudiwa mari yebox, padiwa mari yekuti vaende kunovigwa. Saka hatizivi kuti zvakamira sei, tichazonzwa mangwana. Asi vanenge vakasununguka, pana mai vandibata vari kuDenmark vati vanokwanisa kutipawo chipo $50 chekuti tikwanise kuwana kuti iwedzere, pangava pachikafu, pangava pakutwa kwebasa. Saka kana muripo une $10 une $20 makasununguka kuti bata, tione kuti tingaendese kupi rubatsiro urwu. Iniwo ndichazama kuti kana zvichiita ndinge ndiripo. Ezvinezvi ndiri kugowa kuenda, ndakaenda kubasa zvakare kuSilobela, nekuti pasina anything chataikwanisa kuita tisati tanzwa kuti postmortem yapera here. Saka ndo situation iripo. Tamirirawo kuti tinzwewo mangwana nehama idzi kana dzinge dzauya kuti pangange pane anything chaitika, nekuti challenge iri vanhu vari uko ndeyekuti hakuna ane foni yekuti akwanise kucommunicata nevanhu kuti zvakamira sei. Saka ndo situation iripo, asi kana tichinge tanzwa information tinenge chikuudzai kuti zvamira sei. Varipo vanoda kuti vatibatsire, namba ndo dziri pascreen. Tibatei, tikuratidzei the right people vamunenge muchiendesa mari iyoyo yekuti ibatsiredzane nemhuri iyi yawirwa nedambudziko. Saka ndinotenda mhuri yeZimbabwe. Ndo update yandati ndingokupai manhero ano pamusoro penyaya yaDickson yababa Trouble Chisale vakashayika musi weMonday vhiki rino iri. Saka ndo update yandinayo. Tosangana zvakare tichikupai another update mangwana, Mwari achitipa upenyu. Kana tinge tanzwa kuti zvakamira sei, tinenge tichikupaiwo update yekuti zvave papi. Asi rubatsiro rungodikanwa mangonzwa. Ungange rusiri rubatsiro rwekuti ruchashanda nhasi, asi kungopawo mhuri, kungopa gogo ava vasara chekuti vanosara vachichengetekawo, vachiwanawo kuyamurika. Zvinezvi havasina munhu achavachengeta, vanga vachichengeta nawo nababa vaDiki. Manje baba vaDiki havasipo.
vachagara sei. Indakasvika pamusha pachona gore rakapera musere, chimiro chirepo chinosirisa even pasati patomboitwa nyaya dzekuti pane munhu ashayika, asi chimiro changa chingori pamba pachona chinotosiririsa. Waingosvika mai vaya havatogoniwo kufamba, vanongogara vakagara. Kana makaona interview yatakaita first time, vanongogara vakagara, havagoniwo kufamba. Saka idambudziko, asi murombo munhu zvinoreva kuti imimiwo semhuri yeZimbabwe makasununguka kuti muvabatsire kuti vawanewo kuchengetwa, uyezve kuti vasara vangawanewo chekusara vachimbopushawo mazuva vachizoonawo plan kuti vangaite sei. Ndatenda ndino Jetro mwana wakwamutero, ndiri kuno Gokwe, chiti tosangana zvakare mangwana patinokupai another update yenyaya.